Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, please post for me as Haidi. Pane nyaya yaitika nhasi. Mukoma Nashi ndangoti from nowhere ndabva ndasenderwa nude pictures and videos of my friend achiita bonde neboyfriend yake. Apa boyfriend yacho are married, also my friend is also married. Pictures awa angosendwa new number yandisingazivi. Munhu atumira pictures aya hana kana chaambotaura neni, angodurura pictures videos ndokubva atobvisa namba dziye pa WhatsApp. Kuda kuzodzifonera adzipindi, kuedza app yacho haiiti. After that ndabva ndatsvaga friend yangu to confirm if she is okay. Ndamubata pa phone akati zvese zviri bore, anga atori kuna mama vake, asi ini manje ndava kutya kuti munhu uyu ambosenda pictures ambori ani, because it shows kuti munhu uyu anotondiziva uye anoziva kuti ini nemunhu uyu tinotamba tese. I am scared kuti my life inokwanisa kuva yava padanger. Friend yangu ndambotaura naye telling her about these pictures, angotiwo kuonekwa kwawo oro kusaonekwa kwawo nahabi I don't care, because ndatonetawo nechihure chake nekuti ndakamubata 2 times arere nevakadzi, handina kana zvandakamuita. The same naye ngangondisiyawo ndakadaro chero akazviziva kuti ndakaita bonde neumwe munhurume. Now inini mukoma Nashi ndiri confused kuti ndoita sei. Apa now I am worried kuti ndatova involved munyaya iyi. Ndiri kutotya kuti komurume wangu akazoziziva apa inini handina kana chandiri kuziva kuti zvinhu izvi zvabva nepi. Please help me with advices kuti ndoitawo sei. Ndiyo yanga iri secret iri kuchengetwa naHaidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me. Chero ukasahaidha hako zita rangu handina kana basa nazvo, nekuti ndiri kunyora nyaya yangu ndichirwadziwa nezvandakaitirwa nemukadzi wangu. My wife akajoina burial society yemunharaunda matinogara, saka iye ndiye anga ari munyori, then friend yake ndiye anga ane chinzvimbo chekuchengeta key yesefa yemari yeburial society iyi. Zvino I don't know kuti vaviri ava vakapindwa nemweya rudzii. Mudzimai wangu neshamwari yake vakabva vavhura sefa iyi ndokubva vatora 850 US. Handizivi kuti mari iyi vakaigovana sei kana kuti vakaita sei nayo, because vakagovana vari 2. Then mukadzi wangu kana ndikamubvunza haana kana chaanotaura uye haana kana chaakatenga mumba chekuti ndinokwanisa kunongedzera ndichiti chinhu ichi chakatengwa nemukadzi wangu ndicho chakamudyira mari yaakatora kuburial society. Now vanhu ava veburial vava kunetsa, vari kuda mari yavo. Apa inini handishandi, chero pekutangira handina, ndiri very stressed. Ndatombofunga kumuramba but tete vake hanzvadzi yangu ndiyo iri kureverera muroora wayo. Now ndasvika pakubatwa nemweya wekunwa hangu doro, even though kuchechi ndiri elder. Doro handisati ndamboribata, handirigoni, but ndafunga kuti ndichangoridzidzira because ndiri munhu ava kungorarama zvekuti Mwari havasati vaburitsa mweya wavo mandiri, but deep down inside I am dead. Please help me guys kuti ndoitawo sei apa. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me as Haidi. Confession yangu yakarema ndosaka ndashandisa ghost account. Ini Nashi ndiri murume ane 35 years. I am a teacher by profession. Ndinodzidzisa geography pane chimwe chikoro mune rimwe guta. Nyaya yangu yakadai. Ini Nashi ndinodanana nevana vese vemuklasi yandinodzidzisa. Out of 28 girls dziri muklasi mangu, 6 ndivo vega vakandiramba. The rest ndiri kuvatenderera vese but havazvizivi. So pa 22 girls idzi dzandakarara nadzo muklasi umu, I think about
10 ndivo vega vaisava mhandara, the rest ndaita zvekuvhura ndega. Ende kana ndichirara nevana ava, I make sure kuti hapana kana anoita nhumbu. Each and every month kana ndikatambira, I make sure kuti ndinotenga morning after pills akawanda, then wandinenge ndarara naye ndinobva ndamupa morning after pill. Vana ava, they are so madly in love with me. I told them not to share nyaya dzedu with anyone after school. So wandinenge ndichida kuona musi iwowo ndinongomuti stay back, then tinobva tavharirana mukastoreroom kemuclass mangu, tinobva tatoita hedu nice quality time tiri 2, then pfungwa dzekuroora handitorina because ndinowana zvandada pandinodira. Mhando dzese dzevakadzi vechidiki, vatsvuku, vatema, vane mazamu mahombe, vane madiki. Ini hangu I am enjoying life to the fullest. Ndangoti ndiitewo share nyaya yangu sezvo vamwe vari kutotaurawo nyaya dzavo, but handina kana advice yandingati ndiri kuda, even though I know kuti zvandiri kuita ndiri kutamba nejeri. Chero hangu ndikazosungwa, I know kuti ndinenge ndambo enjoya life to the fullest. Imwe problem I think iri kukonzeresa kudai, it's because ndiri munhu ane body diki zvekuti when I am with these children ndinongoita sekunge ndiri munhu wezera ravo. Ndiyo confession yatatumirwa neghost account. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Heidi. I need advice. Ini ndiri mukadzi ane makore 31 ekuberekwa. Ndine murume wandanga ndichidanana naye. Manje murume uyu anondichita zvisingaiti. Ndakatodiscover kuti murume uyu ane mamwe magirlfriends anosvika 4 plus mukadzi wake ari kumusha. So ndakasvika pakuti handichadi this relationship, but murume uyu every time pandinomuramba anobva atanga kunditumira manudes angu nemavideos angu ndakashama ndichiita bonde naye, saka I end up going back kwaari. So please ndinokumbira advice kuti ndoitawo sei. I tried kumuti ndokuendesa kumapurisa, but munhu wacho ane mari yake zvekuti kana tikasangana nemapurisa vanotomuti chef, saka way out handisisina, but I cannot do this anymore nekuti girlfriends ake akawandisa. Ndakatomborapwa chirwere chepabonde some time ago. Please advise me because secret iyi ndiri kuiviga kubva kuvabereki vangu because vanotofunga kuti murume uyu munhu ari right, zvekuti vakati kana riri barika hapana problem nekuti barika riri normal muchivanhu chedu, nekuti vabereki vangu vanofungidzira kuti munhu uyu angori nemudzimai mumwe chete, but handina kuvaudza kuti munhu uyu ane magirlfriend akawandisa. Magirlfriends andinoziva anosvika 4. Ko vanhu vandisingazivi vaanodanana navo naimi. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo nekuti ndiri pakati pekushushikana. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidi. Nyaya dzacho kana dzichingoda kungopinda musi iwowo dzinongopinda dzakatevedzana, varume vanetsa. Inzwai nyaya inotevera. Hanzi hello mukomanashi, zita rangu Vigai. Inini ndiri mukadzi ane 28 years. Ndakauyawo kuno kuJoni mushure mekunge ndanyengedzwa neumwe murume achiti iye anondida ende ainge achitoti iye ari very serious. Zveshuwa ndakabva ndati veduwe denga randinzwa, but mukomanashi kutaura kudaika kwava kungogarirawo hangu zvekuti handina mari yebhazi yekuti ndikwanise kudzokera kuZimbabwe. Dai ndaiva nemari yekudzokera kuZimbabwe ndingadai ndakatodzokera hangu kare. Ndiri kungodemba each and every time kuti ko ndakaiteiko mukati mekurarama kwangu. Murume uyu haazorori kunyenga. Apa munhu asina kana stove zvayo, mumba mungori muground hamuna kana chii. Murume uyu ane 45 years, but ndinorwadziwa nezvinhu zvaari kundiitira muupenyu hwangu. Kana zviri zvekunyenga kwake handichinei hangu nazvo, but ndiri kuda kungoti kwaari Mwari ngavamukomborere pane zvose zvaari kundiitira neutsinye hwaari kundiitira hwekunditambisira nguva yangu. So mukomanashi ndiri kuda kupawo yambiro kune vasikana especially vari kuZimbabwe. Kana ukasangana nemurume pasocial media kunyange akakuti ari serious sei, munhu iyeye
watanga wanyatsoita tsvakiridzo yekuti akamira sei, kana kuri kuzonzi wadecida kuenda kunoona munhu especially uchibva kuZimbabwe uchienda Joni, make sure kuti unoenda uine mari yekudzokeresa nekuti matsotsi epaFacebook awandisa. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi please hide my identity. Zviri seiko Nashi? Ndinoda kungopawo yeuchidzo kuvakadzi kuti ngavasafarira nhema, nekuti inini ndakapfimba umwe mukadzi akandibvuma akabva andipa mapictures ake. Izvo mapictures awa aiva ekare kare, iye aitoti hana kana vana, so takazodhumana mulocation yandinogara. Ndaitoti zvimwe hatisi musame location, wanikwe ma 1 munhu uyu ane vana 5. Apa aitorakidza kuti mukuru kuru kwandiri, but iye haana kundiona cause ndainge ndakavanza chiso ndichibva ndatomhanya. Ndiyo yambiro yandiinayo kuvakadzi kuti kana ukanyepa wezera rako chaiye hauzomuwani, kana uchida imba iva serious. Izvezvi mukadzi uyu ari kungosenda messages achiti mwana wedu tichamuti aniko nai dedi, so inini ndangomunyora kuti tichamuti kapfupi, abva angoblutika. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma? Ini yangu confession yakadai. Ndiri mukadzi ane 27 years, mother of 2. Ndakaroorwa at the age of 19. Since then handisati ndambochita murume wangu, uye murume wangu handisati ndambomubatira anything chinoshoresa. Anondida, handidi kana kunyepa, but since last year ndinofarira kana murume wangu achishungurudzika zvekuti mumba haachafari. I always make sure kuti ndiri kumushayisa mufaro, kumupa mhosva yaanenge asina, achingoti sorry achiexplaina, but ini ndinenge ndichiziva kuti hapana kana nyaya. Kana akanyarara inobva yaita mhosva, kuti ataure inenge iri mhosva zvekare. Handizivi kuti why ndichidaro. Kumuda ndinomuda, but ndinongoona ndava kutoshungurudza mwana wevanhu, then ndinozozvishora after that noise yacho. Chero akaenda kugym zve3 hours chete, ndinongoti kana apinda mumba ndobva ndatanga kumutukirira ndichimuti uri kubva kuvasikana vako, of which I know kuti murume wangu haaiti izvozvo, but now zvinhu izvi zvava kutondityisa kuti ndinozogona kumupushira very far away from me, ndobva ndaparadza imba yangu. Chero ndikati handichazviiti, ndinongoona ndava kutozviita. Kana akazama kutaura nyaya neni ndinobva ndamupindura very rough, zvinenge zvisingamboenderane nenyaya yacho, but at that moment I'll be very happy kumuona kuti munhu uyu abatikana. Kutaura kudai mumba matova ne3 months pasina kana sex. Kana akangoda kundibata ndinobva ndatanga kutaurisa zvekuti anobva andisiya hake. Ndinoona kunge imweya yetsvina. Ndiye ega murume wangu ende ndinomushungurudza zvisingaite. Ndiyowo confession yangu. I wish kuzvirega, but ndanetsekana. Kana asipo I miss him so much. Akangopinda mumba chete ndinobva ndatoti madzokerei, akati maswera sei, ndinongoti handiti muri kundiona kuti ndaswera here, ndozvirega sei because we are both very young. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu. Vedare ndinokumbira kuti ngatibatsirei hanzvadzi yedu iyi kuitira kuti imba yake isaparara. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please post for me as Haidhi. Inini ndiri murume ane makore 46 ekuberekwa. Ndine confession that is like a heavy weight on my heart. Each time that I look at my children ndinorwadziwa kusvika pakadzika, but I know kuti once I tell them it will be the end of me, because ndini ndakaurayisa amai vavo nekuda kwegirlfriend yandainge ndava kudanana nayo at the time that my wife passed away. Zvakaitika ndezvekuti my late wife found out kuti inini I was cheating, and then she confronted girlfriend yangu. So girlfriend yangu yakazongondiudza senyaya ichiti mukadzi wako akauya pano achida kundirova, manje paakabva pano ndakabva ndamunokora tsoka. Saka inini I just thought kuti inyaya dzevanhu kadzi vari kushare the same man, because I was planning kutoita barika at that time, but it did not take long. Then my late wife akabva atanga kurwara, makumbo ake ainge achiita makomba sekunge paiva nechinhu chainge chichimudya nechemukati memakumbo ake. Akazosvika pastage yekuti legs ainge
akangoyerera mafluids kusvikira azofa. Ndakachema mukadzi wangu, but I surprised the community and my children, nekuti pasina kana 3 months ndainge ndava kutogara negirlfriend yangu, but takazorambana mushure mekunge mubedroom mangu mainge maitika shura chairo. So sezvo inini negirlfriend yangu iyi tainge takasika kuita move on, mumba mangu mainge muchiri neproperty ye my late wife. In fact, each and every time pataida kunotenga mbedha mutsva taingopedzisira ta procrastinator kusvikira mbedroom umu mazoitika shura. What happened is takati tabva kunogeza, so tainge takagara on the edge of the bed tichizora na mafuta. Then girlfriend yangu yakabva yaridza mhere ichiti ndabatwa gumbo rangu pasi pembedha apa pane munhu. So inini ndakabva ndatarisa, but paisava kana nemunhu. So when we woke up the following day, girlfriend yangu iyi ainge afunuka mupimbira wose achiti ndiri kunzwa kupiswa muzvitsitsino zvangu. We then later broke up, but inini I'm still staying pamba apa, but kana ndikangorara mu main bedroom ndinorara ndakasvinura kusvika kwati hwe kuchena. Hapana chinotyisa chandinenge ndichiona, but hope hadzibati. Now I am trying to sell my house in secret without my children's knowledge. That is my secret that I carry in my heart each and every day. Please notify me when you have posted. Ndiyo yanga iri nyaya ya Haidi. Regai tiva taenda panya yedu inotevera. Hanzi elo nashi ndinokumbira kuti undipostereo nyaya yangu. Inini ndiri mudzimai ane makore 56. Ndine mwana wangu mukomana uyo wandinogara naye mumba mangu. Vamwe vana vangu vose vari kudiaspora. Mwana wangu uyu wandinogara naye ari very abusive. Kana ndikatumirwa mari nevamwe vana vangu vari kudiaspora, anonditorera mari yacho yese, anobva aenda onotenga zvinodhaka. This other day akadzoka kumba akadhakwa. So pandakamubvunza kuti uruda kupinda mumba mani nekudhakwa kwawakaita, akabva andibata pahuro, akabva andirova mbama, akanditi pamba pano pamba pangu, nenyaya yekuti ndini gotwe, imimi munofanira kudzokera kumusha kwenyu. Mukomanashi mwana wangu uyu kana akanzwa kuda anogoenda kubhawa, obva aenda onotora hure odzoka naro, obva ati mama uyu ndiye munhu wandafunga kuroora. Vanobva vatanga kugara vose, asi mukugara vose vanenge vachinetsana vachiputsa mudziyo yangu. Saka recently ndakatumirwa foni nemwana wangu musikana ari ku UK neTV yaiva hombe. TV iyi yaipinda pa YouTube, asi ndakazomuka makuseni TV kumadziro isiko. Foni yaiva pachaja yainge yazvomorwa. Lucky randakazoita nderekuti foni iyi yaiva netracker, so yakazowanikwa. Asi kuwanikwa kwayakaitwa, mwana wangu ndiye ainge aitengesa akabva asungwa. Asi inini nemoyo wekubereka ndakabva ndaenda ndikanomubvisira bail out. Chinondirwadza pamwana uyu ndechekuti akazvarwa ari gava mwedzi, apa ainge asina buri rekuburitsa naro tsvina, kwainge kwakavharika. So zvakazokonzeresa kuti ndigare naye muchipatara kwe4 months achirikavha operation yake. Saka handichazivi kuti kumudisa kwandaimuita achiri mudiki ndiko kwava kukonzeresa here hunhu hwake uhu, nekuti now BP yangu inongogara yakashuta because vana vangu vari kunze kwenyika vanoti ivo vari kutenga solar system inodhura kuDubai, vachiti vanoda kuti inini ndisazotambura magetsi, but ndinotya kuti munin'ina wavo haana matyira, anokwanisa kuzoturunura masola iwawo akatengesa. Ndibatsirewo hama dzangu, ndoudzawo sei mwana uyu kuti ndakatambudzika kuti iye akwanise kurarama. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mama. Hanzi mwana wangu anondirova, anotora zvinodhaka uyezve anotengesa midziyo pamba. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, ininiwo I follow your program kazhinji when I am driving. Inini ndinoshanda sadriver anotransporta zvituna kubva kuSouth Africa to Zimbabwe. Basa rangu mukoma ragara rinoda ushingi, but zvimwe zvacho zvinotyisa zvekuti unoita se uchasiya motikari pasango ukatiza. Ndakambotakura chituna chomwe mukadzi ainge afa achizvara. Mukoma ndakatyiswa nezvaiitwa nehama dzemufi. At first ndakanetsana navo because tisati tabuda mumochwari vakabatisa chituna ichi hembe dzechirume. Ndikabva ndavati zvamava kuita izvi, this is against company policy, but miko dzaitaurwa ipapo dzai
zvaityisa. Mashoko andakangobata mashoko aitaurwa nehanzvadzi yemufi ichiti, ko uri kuda kunovigwa mumusha mani nekuti wakazvara, asi hatina kana senti rakabva kumurume wako ratakadya, saka tofira here iyo tsvakirai kuno naiwe Magi, not real name. Mhuri iyi yakaita zvakawanda. Kombi netrailer yangu zvikabva zvatanga kudirwa mvura. Mvura iyi yaiva mune chimwe chigubhu, saka mukoma Nashi ndakazosara kusvika kumusha kwemunhu uyu, asi nhunzi dzainge dzava kutomomotera trailer raiva nechitunha. Inini kombi yangu is unmarked, haina kunyorwa sezvakaita dzimwe. So pose pandaimira vanhu vaitobvunza kuti ko muchitrailer umo muneiko, kasi mune chinhu chakaora here, zvekuti ndakatombomiswa for a long time patoll gate, mapurisa achida kunzwisisa kuti why trailer iyi iri kumomoterwa nenhunzi kudaro. But by the time yatakazosvika kumusha kwevanhu ava vakabva vandichinjisa route, so takatombonetsana. But pandakaona kuti vanhu vacho vaifarira zvemusindo, ndikabva ndangotevedzera zvavaida. So route yatakazoshandisa takapfuura nepamba pemurume wemufi. Takati tasvika pamba pemurume uyu, vakabva vaburitsa coffin rainge rine chitunha, vakarisenga vakanoisa pamukova, ndokubva vataura zvavakataura. Then vakabva vasenga coffin riya zvekare ndokudzorera coffin mutrailer. Takazoti tabva pamba apa, I then noticed kuti nhunzi dzakabva dzaregedza kuramba dzichiteverera kombi netrailer yangu. After ndapedza delivery iyi ndakambofunga kusiya basa iri, but ndakazopushwa nenhamo kuti ndikontinue ndichishanda basa iri. Saka kana mukaposta, please notify me ndinzwewo kuti vamwe vanoti kudii. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi, hanzi zvandakasangana nazvo muroad ndichitransporta chitunha zvainge zvakaoma. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.